Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsire uye hope. Nhasi tichataura nezvekuvaka maonero matsva eupenyu uye nzira dzinokubatsira kuona upenyu nenzira itsva ine hope, clarity uye simba. Gara zvakanaka, bata moyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, dzimwe nguva tinotarisira upenyu tichishandisa maonero akavakirwa pamarwadzo, kutya kana zvakaoma zvatakapfuura. Unonzwa sekuti upenyu hauchafambi, pfungwa dziri kusungwa uye tariro yadzikira. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kuvaka maonero matsva eupenyu anounza rugare, positive uye direction. Kuchinja lens yaunotarisa nayo upenyu. Chokutanga, dzidza kuchinja lens yaunotarisa nayo zvinhu. Kana ukachinja perspective, kunyangwe zvinhu zvakaoma zvinogona kutanga kuratidza mukana, kwete kutya. Kurega mindset yekuzvipa mhosa zvese. Danho rechipiri, rega maitiro ekuzvipa mhosva pese pese. Izvi zvinovhura pfungwa dzokuzviregerera uye zvinokupa nzvimbo yekutanga kuona upenyu zvisina pressure. Kudzidza kunotora diki positive zuva nezuva. Danho rechitatu, ita habiti yekucherechedza zvakanaka zvidiki zuva rega rega. Small positives dzinovaka maonero matsva anoita kuti mwoyo uwedzere kusimba uye ufunge zvine tariro. Kushandura mind narratives. Danho rechina, shandura nyaya dziri mupfungwa dzinokuudza kuti haukwanisi kana kuti upenyu hauchaita nani. Kuchinja narrative kunobatsira kupa simba idzva. Kunovaka belief yokuti zvinhu zvinogona kuchinja. Kukomberedza upenyu neinfluence itsva. Danho rechishanu, tanga kuzadza upenyu hwako nevanhu, zvinhu uye content inokurudzira. Positive influence inochinja maonero ako zvakanyanya kupfuura zvaunofunga. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kuvaka maonero matsva eupenyu. Gara wakasimba, tsigisa mwoyo wako uye uve nerugare uye clarity. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nokuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira maonero matsva anounza upenyu hutsva.